Ndakanda sarudza kupira mugombo. Pamwe kuna baba ningave pedyo. Ndotumira munamato uye hori. Zvimwe ungasvika nechocho. Zuva nezuva ndinoti ini ni maudzi vandakaitwa ka ndikanzi burume anoenda pamusoro pemukadzi. Aiyo wakanda sisi zvakachinja manje. Mukadzi akutoita pamusoro pemurume. Ambu yangu na tete wangu atoti muzukuru zvaurorwa murume pamusoro. Ah ndizvo zvakaita vakudhara kamazava akarorwa ivo. Sisi zvachinja. Mukadzi akutoita pamusoro pemurume. Mabese pamusoro tomadawo ndinotitawo CEO wecompany. Hakuna zvakadaro ivo. Ndaichiverenga ndichitsvaga chapter iyi yandau paridza paistaka ndatosangana nazvo tasambabe. Handirikona apa. Akanzi God said, let us make men. Apana mbonzo men, men. Teka jamba, teka yapa. Once in his own image, he created him. Andrukona. Male and female, mno pedzaka. He created him, male and female. Aywa, apaka. Awa fana na era. Mbaka tape apa kakanganis. Guru, mbaka tu. Yes, aywa. Taka fana na, male and female. Ndopa na nyanyi mwenye, nda kutu mbonzo, futi kuti. Tombo asikuti zvaitika tomboti pastongo muka vakafamba mako wai mangumba ore wai tombo muka vakafamba asi mumukira kwavakafamba nese andikuti tomboti andiku shurudzira usine prophetess wedu tisharamba tiri ma prophetess kana zvirwa zvango varanda tadzane iwe u prophetess wedu isusi ndo marriage ka uzo calling wakamunza chinzanzi CEO we company afa saka company yakuvhara aiwa i business ratutara ni marriage tutara zvechechi i business yo merera tikuti Maggie, you. Don't go to Fungus as your marriage. Oh, my book, my baby. And I'm Maggie, my accountant. Oh, good work. Go away to Quansuku Pind, to pay all my status. Boss Vacat is so good to go to a hinting to a church. Nature make it a snammer, my baby. Right. Look on over that. She made a road with a president. Usina Murumi. Can I tell you, Cats? President, when you cash. Kuta president wenyika usina partner so usina murume kana mukadzi hamufungi afuna chiremerera zvo hazviite ndopandoda kubvunza kuti makwani zvakwani nyanyi kuda politics ika please ingova easter ino vanoburitsa mweya ngatezve easter oreti apa chindibatsira manje kutsvaga vhesi minamato munomboinzwawo here ikoko kubva pasi kuti isvike ine chinono ndosaka ndasarudza kukwira mugomo mari baba handina zano girozi dzenyu dai.